Mustudio fafaidza ichimwe poshongora. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mwendere mukadime kufamba kufafaidza kutsudzura kuti kamatima nawo senyika ino wamukaseko forgiving nyama dzawo chimuti wakabata Terence Bobo main actor wamukaseko ise tempo vanike pamuchenda memeri mari maoko wakabata chimuti kwanza ndichisiye tiri kufamba nacho tiri kumhanya nacho chikonzero charomera dzenza wamukaseko sapu kukaramba pasipoto chimuti bakabata muri kwadime kufamba nacho haiseki ndebvu chimuti wakabata kuti paka Zimbabwe ndapindira mukati menzimbo yandinoti iye chief mtambara pamwechete na Sabhuku anonzi iye nenhovo Ndokupi uko? Nyanyadzi. Okay. Zimbabwe nyairi pana painosuwisa inorwadza. Baba nemudzimai wavo vakatosiyana nekuda kwezviri kuitika. Mukadzi wababa ava akutogara nevamwe vana mavari kugara. Vana vakaberekwa vari vana 6 vakadzi chete. Pakati pavo vese hapana chinobuda. Kunyangwe varume vakaroora nevakadzi vacho hapana chinobuda kana kutogara vasina varume nokuda kwezviri kuitika. Asi zviri kuitika zvachona ndozvandauya nazvo zvisiri kuvanzwa kana kutenderedzwa Zimbabwe. Chii chiri kuitika? Baba vakaunganidza vana vachibva vati vana vangu uyai ndikuudzei. Zvandoda kukuudzai panapa ndezvekuti inini baba venyu ndakaenda kuMozambique ndichibva ndaromba. Ndakanotora nyoka nezvakawanda zvikwambo ndo zvinokuitai madzimai. Saka izvezvi ndiri kunzwa kuti ndakuda kufa. Mushonga wandakatora une nguva yafana kuti undipfe. Saka nguva yekufa kwangu yakuda kukwana. Zvandakuita iko zvino ndezvekuti basa randiri kushanda risikwanisa kundipa mari. Vachipedza kudara vana 2 weeks vakatobva kuMozambique vakaudzwa kuti udzore zvinhu izvi panodiwa mari. Mari yachona iyo that's 1,200 kana mombe dziri kuona 5 asi vana vakazonzi nababa chitsvagai mombe dziripo 6 5 dzokunoripa ikoko ne1 yetransport toenda tinodzorera. Mukaona ndikafa ndisina kunodzorera zvinhu izvi mese muri kufa muchitambura hapana anochiita chinhu. Apa ivo havasi kuenda kubasa vari kutambura havana chinhu chiripo. Amai vakatotiza pamba vakutogara kuvana vavo vacho zvakare havana chekuvabatsira nacho nekuti vari kutambudzika. N'anga kana kuti mubatsiri akati iye kana makuenda kunodzorera zvinhu izvi ndokuperekedza imimi anoda $1,000. Pane mubatsiri akawanikwa muno muZimbabwe. Icho kwadi akaudza muri iyi kuti ndogona kukuperekedzai kunodzosera. Haana zvaari kubata. Ari kungoti vari kungotakura zvinhu zvavo kuti izvi ndo zvinhu zvangu zvandinazvo izvi. Nyoka iyi chikwambo ichi nemushonga uyu ndakuda kunodzorera chikonzero ndoda kufa vana vangu vakasara vachitambura. Uyu ndio kungoperekedza chete aroda 1,000. Iko kwaari kuenda kunodzorera kuri kudiwa $1,200 kana kuti mombe 5. So vana vaunza nyaya vari kuti Zimbabwe tiri kuchema mombe 5 kana kuti $6 na baba. Hatina kwatinodziwana nekuti chiro tikashanda hatiite basa. Varume vakatiroora kuti totamburawo nokuda kwemushonga wababa vedu isoso. Kumbuka kuseni tinoruta chiri chakaita singe tutabone nevarume. Asi kuseni tumuka tichitogeza pari pasina zvataita. Ndevapi vangatibatsirawo kuti tiwane mombe 5 mombe 6 dzokuti baba vedu vatakure zvinhu zvavo vaende kunodzorera kuMozambique. Ko iwo baba pavakaromba vairomberei? Ndo zviri kunetsa kuti kana iwo baba havana chinhu chavainacho. Vari kuti vane nyoka nezvikwambo. Zvikwambo ndizviti vana vamadzimai. Vana havana varumera. Vane varume nevarume vacho vanotambura vese. Akatosiya murume chiro akatora mumwe ngane zvinhu vese vese vakufana na Bosho. Ivo ndi vakabikwa. Nekuti vanenge vari madzimai ichi ezvikwambo zvamudhara. Pavanongoti madzimai chete avachaiti chinhu. So baba vakapiwa kanguva yekurarama. Nguva yekurarama vanotoiziva. Kwanzi vatori nemishonga yavakaita kuti vatoziva kuti musi wakati nguva yangu yekufa yakukwana. Saka vabva vati vana vangu nguva yangu zvayakukwana chitsvagai mombe 6 toende kunodzorera zvinhu ndisati ndafa nekuti ndikafa munosara muchitambura. Nyaya iyi vanosara vachitambura ivo vachitambura wese apa azvisa achichamiriki apa wato upenyu hwese kusvika vangofa sezvekuti aiwo baba vacho vehukama vari kuti kudini apa vatara nyaya iyi vana ndo vakangounganidzwa baba zvanzi ndo zvazviri vana vangu. Vakaenda here kuhama dzababa kunotaura? Havana kundidzwa kuti tiende kuhama dzababa kunotaura but vari kungoti turuzama kubatsirika. Ndofunga vakatoudza hama mukomakebe mutori nani mutori right. Hama dzinogona kutobatsirawo nezvimwe then wozowana zvimwe kubva kune vamwe pamwe mombe 5 dzogona kubuda.
0713938538 zanikativu kuti ndiani ari pantedwe halo pa National FM wagwatika 0713938538 kana 0789600748 tithandizane kakubulikiza kana ichi inyanyadzika inyanyadzi chief Mtambara sabu kune no vari kwa sabu kuti taura sabu kuti tinyatsosvika pedo chaipo mutozivana kuti uyu ya pakaipa 0713938538 kana 0789600748 tibatsireiko woita seiko vana ava vashupika vatambura baba vakaenda kunoromba ende baba vatotaura chokwadi kuti hongu vana vangu ndini ndiri kukonzera kuti mutambure kudai ndakaenda kunotora kamushonga kung'anga yekupi kuMozambique ya bdidawo mashu apo chiripo hapana okay 26 minutes to 12 pane chimwe baba Isabel chamuri kudaka kupfapfedza kumuri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe rikandirwa kudhunge mutonga kutsuna kwechemberi muri yeZimbabwe rikandikoti paka chifi chiweshe kuri kuchiweshe nezuro mukoma KB kune murume kana kuti musha unoita zokurima makabeji pamuchiri nemadomasi but mugarden umu kana kuti mumunda umu manga manetsa nokubiwa but vasingazivi kuti makabiwa nani so atisi kuziva kuti pane zvakaitika here sezvo varidzi vachingoziva kuti isu tinorima munda toenda kunorara tinova tichiona munda mangwana so nezuro kumapasti 2 vanhu vakanonoka kuenda kumunda kuya kunotarisako vachizopinda kumapasti 2 vakaona munhu akafa ari mumunda wemadomasi nemakabeji saga ranga rine madomasi riri pasaidi iye akafa rimo chii chakaitika kuchiweshe munhu akanga akohwa madomasi mumunda musiri wake nemakabeji asipo angatora saga ranga rine madomasi saka iye anga akadonha akafa ari pasaidi saga uri madomasi riri pasaidi mushure mekukohwa madomasi mugadhini musiri make ende munhu anga ane nguva yakareba achibirwa asi ndozuro ndozvakazooneka kuma2 dzemasikati kusvikira mapurisa auya akatora mutumbi saka matumbi uri kunzizvo unofanira kuti uvigwe but vanhu vakaungana vari kuchema munhu mushure mekufa baba Isabel tingati isusu muridzi wegarden muridzi wemunda pane zvaakaita here pane zvaakagadzirira munda wake hatizivi asi chatiri kuona nechekuti munhu afira mumunda musiri make ende zvaanga achikohwa hazvisi zvake makakwanisa here kutaura nemuridzi wemunda muridzi wemunda ari kuti wangu munda inini kubva kare munda upinde mumba unorara kumunda isu mangwana kusendi isu mungati chienda kunoona kuti kuri sei but pataina tinoona madomasi nemakabeji taona mune munhu akafa but anga akohwa asi hazvisi zvake ndezvedu haana kuzokwanisa kubuda hai haana kubuda akadonha nei akafa nei Zimbabwe muri kuchibva chakuchiweshecho orati chimwe chacho izvo mukoma KB kunonzi kutengi 1 kunonzi kwahuchu kuri kugokwe zvakaitika ndezvekuti pane mukomana aita zvichikorokosa kumberengwa ari kukorokosa kuti akambokorokosa nemwe mukomana zvakare vana vari pasi pe23 years vari vakomana 1 akadzoka anga ariko kugokwe ari pamashops last week mukomana uyu akamboenda kukorokosa akadzoka anga ari pamashops achitomwa zvake doro nevamwe vake ipapo uya ari kukorokosa akabva asvika ndobva adzika bhazi adzika bhazi uyu akauya iko zvino uyu akambenge akakwereta mari $5 yemwe akadzoka kuti ara kubva kukorokosa paakadzika bhazi shasha iri kubhambawo kuratidza kuti ndichangosvika tiri kubva kumari uya anga ari pamashops uya ndobva asvika kati shamari zvaita zvakanaka $5 yangu chikwereti ndokutaka kunetsana uya akaburuka bhazi uyayo ndobva abuditsa banga kune uya anga achindoda $5 yangu paka munhu kusvika afa uya achibva atorwa pasi achibva atotiza vana ava vanogara mumavhileji asabhuku akasiyana saka uyu akatiza akarwa pasi uyu akatofa nenyaya ye$5 sei ndabvunza $5 yangu ndo mhosva haungandibvunze chibva kuburuka bhazi fana umbonipo nguva yekufema kana mangwana wozotori kuda mari sandopona kubudisa banga iri uyu ari kuti shamari iwe haugari kunoka unogona kungomuka wakaenda kumakomba igokwe 0713938538 0713938538 tanga